Munyaradzi Mutero. Ndinorimira palava stock old Mutare. Tikarima about 3 hectares dzechibage patiri kutarisira around 15 tons pagore seratinaro panapa. Tinorima inini nemhuri yangu nevakomana vangu vatatu tichishandisa matractors emechanization atikapiwa nehurumende. According nesupport dzatiri kuwana from the government, tiri kuona zviri kutiitira zviri right. Kamushini katinako aka tikakatenga kuHarare kanoita about $198. Ivo vachitaura vanoti kanogona kushela about 5 tons per day. About 5 tons per day. Ndo zvatinoda kuedza kutarisa toona kuti sematauriro vakatiita ndiwo mabudiro azvichaita here. Normally this year hatina kunyanya affectika zvedu zvakanyanya because tine advantage yetinodiridzira tichishandisa canal. But semamerero azvakaita tongoti makore ese tagara tingoita around 15, pamwe pacho anogodzikawo oitawo ma 12 tons pagore ratinorima. Then kana iri time yewinter like this time yatiri tinorima wheat. So pawheat tirikutarisirawo 5 tons per hectare, meaning pa 3 hectares dzatinadzo zvikabuda sematarisiro atiri kuita tirikutarisira 15 tons again.